Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holy 10 anga achinyomba Winky D naJT Voltsjt kuinterview kuyako yakunonzi kuDenny J show kwanga achibvunzwa mubvunzo. Channel yacho munoiwana paYouTube inonzi Voltsjt. Holy 10 anga achibvunzwa mibvunzo munongoziya mega ari kunetsana naWinky D achinyomba vana Voltsjt. Munoziya last time anga madhezi adarika anga achitotukana naVoltsjt pamusoro penyaya yekuti Voltsjt akaisa mumwe mufana akaimba ngoma akaimba marylics akaimbwa naHoly 10. Holy 10 anga achitaura nezvenyaya yacho achidedzera kuti Voltsjt anofarisa ambofa akandidarika kuimba ndosekera muchiona every time anofanira kutaura nezvezita rangu, saka mufana wanga adzikame, mufana mudiki, inini ndichibaba chakazoendera mberi akataura nezvenyaya yaWinky D akadedzera kuti Winky D mufana mudiki ngaadzikame, anoda kunditi inini ndibvume ngoma yandisingadi, inini pangoma dzangu dzandoimba ndisekera nchinzi leader of youth ndida kutaura nezvemutoriro nezvemadrugs zvine zvichiitika muZimbabwe kwete zvepolitiki. Inini am not into politics, saka sanga achibvunzwa kuti iwe kana uchiti you are not into politics wakabuda pachena kaiwewo ukadedzera kuti iwewo uri weZANU-PF. Manje Winky D haanambobuda pachena, aingoimba nezvinhu zvine zvichiitika muZimbabwe, saka iwewe seuchiti you are not into politics wakavenga Winky D because unoziva kuti ZANU-PF ipati yako. ZANU-PF ndiyo yakadedzera kuti zvinhu zviri kuimbwa naWinky D iri kutuka ZANU-PF, saka iwe wakutya. So guys, handizvi munoti kudi ataura zvinhu zvakawanda akanyomba Voltsjt asi azotaura nezvasame flow akadedzera same flow akaita humble anogona kundidarika. Ataura nezvenyaya futi yaMichael Marks akadedzera kuti Michael Marks mufana wangu, kungoti zvake anofarisa, handizi kuti ana achinwa doro here kana kuti chii chaana achirova, asi mufana we akauya kupata akadzoka kupi kusamanyanga sounds togona kumutora because inini ndomufarira, handizi kuti chii chiri kumboitika. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel.